Fire. Go find master and order them see. I say Kingston. EKB studio, Oyo, G-Master, for pizza, making baby, we are putting no more this is Mire muzioneka, baby, we are putting doctor arena. Kana UNEWAKO anokuda zvitoripo. Kana UNEWAKO anokuda zvitoripo. Kana UNEWAKO anokuda vimba naye. Kana UNEWAKO anokuda dada naye. Ndokutengera mahashless, ndokutengera mabiscuits, ndokutengera machocolate. Ini ndinokuda amai mwana, ini ndinokuda amai mwana. Unondipa zvese, ini ndinofara newe. Aya paunonditoda baby. Kana UNEWAKO anokuda zvitoripo. Kana UNEWAKO anokuda zvitoripo. Kana UNEWAKO anokuda vimba naye. Kana UNEWAKO anokuda dada naye. Anoita zvese mudiwa, anoita zvese baby, anoita zvese mudiwa, anoita zvese lavi, anoita zvese UNEWAKO anokuda zvitoripo. Kana UNEWAKO anokuda zvitoripo. Kana UNEWAKO anokuda vimba naye. Kana UNEWAKO anokuda dada naye. Ndokutengera mahashless, ndokutengera mabiscuits, ndokutengera machocolate. Ini ndinokuda amai mwana, ini ndinokuda amai mwana. Unondipa zvese, ini ndinofara newe. Aya paunonditoda baby. Kana UNEWAKO anokuda zvitoripo. Kana UNEWAKO anokuda zvitoripo. Kana UNEWAKO anokuda vimba naye. Kana UNEWAKO anokuda dada naye.